Saka izvozvo zviri pai pafoni saka mamutonyarwa pam kunyara chiko neiwe alright kukuruti kana kuti anhu maraini kana anyone akasvika uchiona badi echigeza washeni apa anoti uyai pano zvemaiti kochi todonidza foni yangu yenjepi chi undedzire ko iri nderenyerere maiti ndobati ndizvo munobva maita kukanuka ipendira mama iro ipendira mama musidzoti waripo wachai andira ringori muwacheni wonderambuya uya makatungamizana kuti gogo makamboti kusvika pakanaka musaida kundipa pfukwa ini mazwa musati pepfukwa ndosaka